Sachit, love more, pedzesai. Ndiwe. Sachit braz, bezel. Ndiwe. Chamiri iwe pamberi penyu. Nyaya ndeyekutaura kuti mukadzi wangu anodanana namutondoro Jackson. Noda kulipa nembudzi 4. Nembo dzako kuti pane mari dari. Kudaro ndi Sachit Lennon achitaura kuna Pedzisai na Bezel Sachit. Ukama nyamira se. Ndona Sachit mes. Ndiri mkoma kune uyu. Uyu mwana kune uyu. Okay. Ari mwere mukadzi. Ana ku wako wagara wa story. Wakambonoka ida kumusha. Kumtondoro Aripo ari panze. ari panze. Ngao. Tondoro. Asiye ona ameleza. Tondoro. Ngwamire ga. Aipa kungagara. Wakaranga. Ahora sí me llamo Lennon. Y nada más se hizo para ir a una cueva de la. Pamusoro imazishe. Wanga uri musi wa 25 nenguva dza 12. 25 December nenguva dza 12 manheru. Paka 25. 25 December nenguva dza 12 manheru ndo pakasvika Lakson mutondoro anga ine mukomana izi tichaona magumo pakati tisvike ndobva ndatipindai ndobva ati shumba ndauyawo kuzokutaurira kubvunzaiwo kuti mune here chamunoziva pamusoro pemukadzi pane zvandaudzwa naPedzisai Sachit tiri kuchimbike kwadziruni kuti zvanzi ndiri kuhura nemukadzi wenyu ndinopota ndichiya ndichimutora pamunobuda maenda kumapatrols ndikati inini since kana ndikaenda kumapatrols nekuti handisati ndamboona mudzimai wangu asiri pano pamba saka chatoo chinhu chitsvo chamuri kutotanga kutondiudza ndo pakabva panzi naLakson saka zvataita ngatichitodzikai kuna mhai tinotaure futi nyaya yacho kuna mhai nekuti zvandiita Pedzisai zvandirwadza handitaurira mashoko handirwadza ekuti zvazvakupedzisira zvakuti ndinowengana nevamwe vanhu tichaona ndihanzi ane zvaanoziva pamusoro penyaya yacho ndikati oraiti ngatichidzikai pana mbuya pacho manheru iwayo emusi wa25 ndobva tapira mbuya nyaya iyoyi mbuya wakati sinzi vanhu muri kubva kubvawa plus nguva dzacho hadzichaiti munoenda mangwana musi wa26 takabva tafumira kuenda musi wa26 ndobva tananga pamba pasabhu anowa Bezel Sachit tasvika ndofunga takagara zvekuma 30 to 35 minutes tasvika pamba pavo wanga wakarara vatakwazisana nevanhu vese vanga vari panze pavakabuda wakananga wakangonangana namai waLakson zvikanzi hamurambi makamira mbuya uyai mugare uku vavatora nabva vaenda kubhenji vatawapa nguva yekukurukura zvavanga vachikurukura zvavo wapedza wakangoti wachingopedza kuda kutaura bva wangoti wakomana watatu imini kana musina kundikwazisa budai muyadhi mangu bva watosimuka zvikanzi you 3 guys get out of my yard ndobva tabuda isusu ndobva takwira kumba kwemukomana uyu Love More kuti tinzwisise kuti zvakamira sei. Love More akasvika aita akarara vatamumutsa Love More takamubvunza kuti Love More tipe tinzwe panyaya yawakataurira Lakson kuti anodanana nemukadzi wangu. Love More akaita semunhu anokatyamazva kana kuti anovhunduka nyaya iyoyo. Apedza kudaro Love More akapindura nyaya yekuti ndiwo imba yakambokonzeresa kuti tibhadhare futi faindi yemoto kwashe. Vatatoona kuti hatisi kupindurana panyaya yatakataura. Ndipo pandakabva ndangoti inini hangu kuti nyaya itigadzirike ndiri kuenda kwashe, ndokuenda kwashe kwandakaita. Ndaenda kwashe
mandapiwa zuwa ishe gananza ishe ndobva nditi nyaya yenyu ichazopinda after new year ishe bwazondifonera uri musi wesande kuti nyaya yenyu yakupinda musi wemande ndobva tazoenda mande tichingosvika musi wemande ndakangosvika bva kwangonzi ndai kumba kwacho kubva kudare kwavanotongera bva kwangonzi nyaya yenyu ndakuipfudza kumbiri haisi kukwanisika kutongeka panapa ndo zvakazoti ndikwanise kusvika futi kuno kudare ramambo kuno ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Iwe wasati wapindura titaure kuti wakakutaura sei wakazvidzwa sei? Inini mutaurikiro wakaita nyaya ndekuti tagara tinotowirirana tinotamba kesi matangira akaita nyaya akatanga achiti asi chiwa zvamunoita anotanga taura zita rangu akatanga mututu asi chiwa zvamurikuita ndikati inobva zvato ndikati ndaita sei shumba ndikanzi zvamurikuita pane mukadzi anoti baba zvikanzi zvamurikuita pane mukadzi wamudhara nenzoka ndakanzwa kana kuharare uko nyaya yacho yatozara runzi rutora mukadzi wemudhara paanobuda achienda kubasa kwake iwe woenda pamba paye wotora mukadzi wacho woenda naye kumba kwenyu paunozwa kuti nguva dzekuti akuda kubva kubasa ndo paunosiya mukadzi uyo achizodzoka kumba kwake kuti murume wake asvika ari pamba. Ndikamubvunza kuti izvi zvinhu zvakaitika rini, zvakaitwa nani? Inini noti inini zvinhu zvamunotaura handizvizivi, handisati ndambozviita. Zvinhu zvitori zvinyowani kuti kuzvinzwa uri kutotaura zvinhu. Ndikanzi asi nyaya iyi iri kutotenderera. Ndo pandakazosvika kundobvunza mukadzi wacho. anenge arorawo kavhira zviro zvaanotoita imi mukavhira futi nyaya youya kwamuri. Ini ndakabva kwaRaini musi wa 24 musi wa 24 December. Ndikati hapana munhu andakaona saka ndikabva pangu 25 ndo pandakati rega tiende kuchimbike kuno wangu kundotambira newo. Tichienda kuchimbike tiri mukuti Lakson ndakaona vachifudza ng'ombe vari mujanga isi tichienda kuchimbike. Ndipo tasvika kuchimbike takatanga kumwa doro. Ndakanga ndiri inini nemunin'ina wangu Blessing neshamwari yemunin'ina wangu anonzi Tinashe na nemuzukuru wangu anonzi Tino. Ndo vanhu andandinawo. Tangosvika pachimbike taingomwa doro redu tingori gurupu redu tingori avo vana tisha mabvumbo vari kutaura vakange vaine gurupu ravo vaimwawo tiri paraini pamwe chete asi vaimwawo vari kusaidi pavo. Takamwa doro tiri pachimbike kusvika manheru ndokunga zvekuma past 10 ndonguva dzatakabva kuchimbike. Pachimbike inini Lakson andobva ndaonana naye pachimbike. Takabva pachimbike ndobva tadzika kuenda paNyamatanga takuenda kumba tatatenga doro redu rataimwa tichienda tiri road. Ava vakomana ava takaona vachibuda paNyamatanda vachimhanya vanga vatori miti yavo iye nemukoma wake vaine miti yavo. Takatovhunduka ko zvamunenge mune miti vakomana zvikanzi ayo kwamuka hondo kwatiri kubva kumashopu tati kwaita faiti zvikanzi abhulazi wangu adi anga akurohwa nevakomana kuchipiki saka tatotiza unga kochibva ndisaidiri kwanakarueka ahorite totobira Nyamatanda tatazobata gurupu iwo wanga wapo vanatisha vanga wapo tichiuya kumba tichingobhuya nyaya tichingomwa doro asi taifamba tiri magurupu iwo wanga vari pamberi tiri mashopu. Takafamba kuuya kundosvika ndofunga patinondoparadzana iwo akuenda kumaraini tichienda kwedu tikatoparadzana zvakanaka tona mangwana iwo akaenda nanaticha unoenda kwanobva kumaraini kumwe chete isi tinobva nekumusoro inini natino rwafa natukumosa chiti takaenda nerotiri kwedu takatoparadzana zvakanaka toparatoenda tichisvikawo toku akateno achienda kumba kwavo tichisvikawo pangu ndichiteno ndichienda kumba pangu tino ndiari kuri akazopfurira achiendawo kwavo. Mangwana makuseni ndakatorara ndakatotori bharasi redoro ratatanga ndopandakangwa pamupfuko kuchinzi kubwe mukadzi wangu ndiye akatanga kubuda ndobva aona akati babi chimbudzi wakatanga kubvunza wakatoti asi makaita fight kuchimbike kane vanhu vamukira kuya pamba ndikati fight nani ndakabva chimbike tichitovhara ndikati muri vana vadirect basi ndobva ndabuda ndakaona baba varipo zvishuwa namai waLakson
natichaona mavhumbi ndo ndakaona waripo ndandisina kutopfeka wangu hembe ndaona paina mbuya ndikati anopinda ndipinde bandipfeke hembe wakomana wakanitsanangurira nyaya baba ndo wakanipinda nyaya akati ndauya kuti tinzwe nyaya yakataurika nezuva manheru ndakaona sekula pachitipongwa chitanzi mamuchitaura murodhi muri kuchimbiri kuti mukulake rudani mukadzi nyaya iyi yakataurika pano kanzi ayo uyu tichaona mabvumbi ari kunzi ndiye witness akanga aripo ari kunziwo ticha arimo munyaya macho ndavatokahadzika paya ndikati ticha iyo sinzi uri ndiwe witness ticha tipe tinzwa tichibva kuchimbike iyoyo pane pawakambona pandakasara nalaxoni here tichitaura tinyaya tiri 2 kana kuti pane pawakana patakaenda mberi here tiri 2 kana kuti pane pawakazora tichitaura nyaya yekuti lake rudana nemukadzi walenwa tichaona kati nditoshamisikawo nazvo ndatoshamisikawo ndakatoshamisika taa kutoparadzana ona laxoni akatondibata akati iwa uchaende kumbako handei kwani kwarenoni ndikatomubvunza kuti tiri kuenda kuiti kanzi handei pane nyaya ndaundobvunza ndimukona wachibva watodzikaenda ndopa wakazoenda wachienda ndikati ini nyaya nditokadzikaona tichakangogara tichingokadzikaonaro pakabva vapfuura tokumosa achiti aitoendawo kubvunza chikwerete kwakompidza ikanzi toku uya pano ndo wakanga uripo laxoni ndiye akadaidza akati toku ndo wakanga uripo nezuro uya pano toku akatera angasiuzivawo nyaya mai wa laxoni ndo wakabvunza toku wakati toku tipe tinzwa chii chakaitika nezuro mubva kuchimbiki toku akati nenyaya iyi kanzi pane nyaya iri kutaurika kuti pedzi ari kunzi akati laxoni kudana nemukadzi wabo wadireki muchibva kuchimbike nezuro toku akati zvakataurika papi nezuro takabva chimbike tichitomwa doro takatodhakwa tichitomwa doro tichitofara hapana munhu akambotaura muromo wakadaro nyaya yacho yakataurika papi ndikati muri kuona ya witness chitu ndiye mwanga aripo tinorwa tinozokwanisa kumudaidza ipapo moment nekuti baba wako ndakatowataura ndikati mandiri muri kunzwa wapa nyaya yamira yakaita mawitness tu aripo yona nganga waripo pataibva kuchimbika muri kunzwa mataura wari kuita inini parunzi pandakataura kuti laxoni ari kudanana nemukadzi wenyu ngepapi ndiri kupashaya because mawitness aona kuti atinawo 2 waripo vari kuti hatinombonzwa nyaya yakadaro havangazombotadzi kunzwa wese kuti hatisiri kure nekure ende hapana patakambofamba tiri mumashure kana pandakatora tichienda pasaidi kana kuti kuchimbike because kuchimbika havana kutombowaona ndakagumisa kuvaona iwo ari mujana achikudza ng'ombe zvekuti wakazoya kuchimbika handitoziva ndakazotowaona kuchimbika wako kuti wakubvawa wachitobvauka hondo dzavo kwangu wachibva tichangogara kudaro baba akati hainini saka inini ndichatorawo matanho andichatora tata mbuya mai walaxoni akatoti shumba chii muri kuona nyaya ikai nyaya iyi inoratidza kuti nyaya iyi haina umbu wakakwana because vanhu vakanga varipo vari kutaura kuti hapana zvakataurika zvakaita seizvoni saka isusu saka tinoita kunga sei because vanhu vakanga varipo kuti hapana zvakataurika zvakadaro iwe lake wacho laxoni mai wake ndiye aitobvunza iwe laxoni iweyo pawakataurirwa napedzi kunzi iwe uri kudanana nemukadzi walenwa wakadini kubva wabata pedzi ipapo bvamuti handei izvozvi tibva taenda kwalenwa ndinobvunza mukadzi walenwa wakazoenda kundobata ticha sei uchiti ticha handei uko iye pedzi anga akutaura wakamusiya achienda kumba ende ini ndombunzwa ndakazvibvunzwa futi ndekana saka iye kana achiti inini ndakamutaurira oenda kubata ticha kuti ticha uchaenda kumba kwenyumba handeitobvunze lenoni nenyaya ndanzwa asi inini wacho ndiripo haana kunditora sei takatoparadzana wakaenda nerodhi yavo tika nerodhi yetu zvakanaka hapana chaakataura kana weti saka ndiri kushaura kuti nyaya yacho indakababa wakazouyawo semunhu wanga wanzwa nyaya wakauya wakandibvunza mwana ndakaona vanhu vasvika kumba makusini ndanzwa kuti nyaya iri kutaurika inesara kumukati chii chakaitika ndobva ndautsanangurira ndo nyaya ndanzwa yataurika nababa wadireki ndo nyaya wakaudzwa nalaxoni ndo zvaakandotaura baba wadireki asi iri nyaya iyi ndiri kushaudza kuti yakataurika papi nekuti vanhu vakanga varipo waviri wacho wataura kuti hatinombonzwa nyaya yakadaro wechitatu anga aripo nditinorwafa muzukuru wangu akabva ikonditora pamba makuseni kuti sekuri handeitofare kuchimbiki baba wakati no hazvichandinetsi ikandodaidze tino wechitatu iwoyo handichadaidze tino uripo because mogona kuchokana tinondudza fake statement wakatotuma mwana akandodaidza tino wakabvunzana natino wari 2 zvawakabvunzana wakazondidaidzawo wapedza zvawanga wabvunzana wakati atinondamubvunza tina ruti nini hapana nyaya yakadaro yakataura zvichakambodaro bamunini wakatora nyaya wachibvaendesa kwachangamire ndichishuwa kwachangamire takaenda kwaishegandadza takaenda kwatatadaidzwa semandi tikasvika dare vachibva vati mari yedare tisvika tabvisa $20 vachibva vati mari yedare $40 nekuti tatonga nyaya yatonga pakati pewiki
tikati isu tanga tisikuzviziva kuti ni dare rino rakuita $40. Saka taakukumbira sechikumbiro, hatisi kuramba. Taakukumbira sechikumbiro. Since tingori padhuze nepadhuze. Kuti imimi muchitibatsira kuti motiyananisa nyaya yedu. Imwe 20 yacho tinotsvaga pasi, hapana chimadhezi, tinouya nayo. Mupurisa wenyu aripo anouya achitora mari kana kuti mati tinouya nayo kuno. Changamira havana kunzwisisa nyaya iyoyo, vakangoti ayo. Imimi wakabva wangotidaidza, wangoti sabhuku uyai kuno, pedzi uyai kuno, lenono yakuno. Ende takaenda tikanogara mbamawo. Hapana mubvunzo wakatibvunza, Changamira. Wakangosvika wangofona, foni yawo wakafona. Ndizoti wakafona kuno ere kana kuti kupi. Wakangofona foni yawo wakafona. Wachipedza kufona, wachibva kuti nyaya yapera. Chibva panapa pachina nyaya yenyu panapa pana nyaya tichatonga. Takangobuda tichingobvunzana ta. Saka nyaya yacho yatonga kana second vice sabhuku wedu muzukuru Sando aripo panze. Akatobvunza kuti wana sekusaka nyaya yacho yatopera tikati ayo ndo mataurirwa yaitwa tanzi yapera. Chiendai. Tikati alright. Ndo tatongobuda gate tese. Awo analakisi wangu wakatogarawo kunze wakamira kudaro wakagara kudaro kunoitiwa dare wakatobvunza kuti ko nyaya yanzi chi wakanguti kangoudza kuti ndo zvataurwa mukatongo zvanzi nyaya yapera chiendai. Tikati ndo patangobuda patangoenda kumba. Since tatakuda kuenda kumabasa takabva tangobuda vanaenda kuHarare kubasa. Ndakazongonzwa mukadzi wangu akuti ayo kwauya tsamba yauya bva kwamagumakuni yanzi muri kudiwa kudare kwamagumakuni nenyaya iyi yakambotaurika iyaya. Tikati ayo isusu hatiregedzi kuenda tikatiende tindonzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Pakanzi mawitness anga andandinawo ndi tinorwa pa haana kukwanisa kuuya. Ndakamufonera akati ndiri kubasa kwamutara handikwanisi kuuya, asi kana wachibvuma umbowe pafoni kuti ndiwanondifonera kumboisa foni palaudi ndotapindura zvandinoziva pamusoro penyaya iyoyo kuti ndibve kubasa hazviiti. Toku ari kuheadlands kubasa handina kukwanisa kutaura naye, ndosaka maona tasvika panapa. Iwe une fungidziro here yekuti anonga ningoma yekuti Lakson anodana nemukadzi wako? Inini handina fungidziro kana ndichiwaona ndimai wangu nekuti baba vangu munun'una wababa vangu akaroora tete wangu, saka handikwanisi kunofungidzira kudaro. Iwe Lakson wakambodanana here nemukadzi wako? Handina. Saka chaita kuti iwewe ufambe neguwa kundotaura guwa chii? Iwewe haudanani naye. Inini manzwira chaunoda kuchenura chii? Guwa kana wakazwa riri guwa chinoveka chii kuti uende kune uyu kuti iwewe ndiri kunzi ndinodana nemukadzi wako? Ko kana dai wakatemwa nedemo naiye pasina nenyaya, pasina uyo usikadanani naye, chikonzero chii? kuti chakaitika kuti mumibvunzi kune vanhu zvekuti ukatawana nyaya inenge yataurika ikataurika nyaya yobva wazonzi iwewe nyaya iyi yakataurika. Iwewe hauna kumbodanana nemukadzi wacho, hauna kumbodanana nemukadzi wacho, zvazoenda kuti umhanye chii? kutaura murume wacho. Inini matauriro andakaita hanoti kumhanya, ndaida kuti nyaya iyi tinyatso kuenzaniswa nevanhu vanobvunza kuti chazoenda iwe haudanani nemukadzi wacho, but chazoenda kuti umhanye kuti undozwe unotaure makuhwa kuti vanhu vari kundifungira kuti ndiri kumhanya ndinodana nemukadzi wacho chii? Kana kuti wauda unobvunza murume wacho kuti naishamani ndinodanana nemukadzi wako here chii? ini ndaida kuti nyaya ikai uyu anogonongotswa nemakuhwa kunzi zvonzi vanhu wasei pasina vanhu vanotaura kuti there is no smoke without fire. chauri kukabvira chii? aiwa chii? ini zvekudana nemukadzi wavo handidanani naye. Chazoita mhanye kundoti uchenurwe chii iwe usikadana nemukadzi wacho? ini ipapo ndo pamungangotibati kuti henyu chakada kuti ndichenurwe chinyi, asi ndaida iwewe haudana nemukadzi wake uyu. Chazoita kuti umhanye kuti unochenurwa chii iwe usikadana nemukadzi wake?
Inda za chokwadi kuti akazvinzwa kupi zvaitwa kubvunza iyeyu ine achitaura nyaya yake kuti uyu mukomana yakatozvitanga sati atombomwa doro Asika ndinozvakakutaura kana kuti ari kurara nemukadzi wako ikandinododara ndiri kukutaurira kuti uyu ari kurara nemukadzi wako anditodara ndiri kukutaurira asakutaurira sei humbowo iwamuacusa atonyura ndiwe nekuti mufanho yakangwara akakubvunza kuti unozviziva here kuti ndiri kutasva mukadzi wako iwo ukadai aukutaurwa nani akataura kuti waiziva kuti anosvitsa information kwauri ndobva wapomera mhosva saka uchazviziva sei simukaimwendi hapana mhosva Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,